kufamba sei. Vazukuru handidi kunyeperai. Nhau iri paUkraine apo yakaoma mazviwa. Nhau iri paUkraine yakaoma. Chandauya nacho handisi kuda kukomenta zvakanyanya. Handiti ndoda kungoti tingokurudzirana kunamatira nyika yeUkraine. Handiti naiwo maRussia ada kunamatigwa vazukuru. Handiti asi chekutanga, please subscribe, turn on your notification bell so that every time we upload a video you will be notified. Chito zviri kudi kwese kwamuri, ndichitenda nerutsigiro rwenyu rwamunotipa pano paSaint TV, basa richienda mberi. So vazukuru chandangoya nacho ndechekuti vazukuru hondo haina kunaka. Handiti hondo haina kunaka, kutotaura kunoku paUkraine apo zvakatooma. Andori ma1 chaiyo. Handiti ndauya ndichitaura nemhaka yekuti tine vana vedu vanga vachidzidza ikoko, vanga vachidzidza kuUkraine, vakaendawo kumauniversities, kumacolleges, tingoti kutertiary education. Handiti so takatozoona vakuchemawo kuti please tibatsirei kunoku tikwanise kuti tinodzoka kumba, but it's very unfortunate nekuti Russia yakatanga nekuto bomba inonchi, nekutotora airport, nekutobomba airport. So ndege dzakabva dzatomiswa kutoenda kuUkraine nekubuda kuUkraine. Handiti so ngatingova namatirai vese vari ikoko, tongonamata maZimbabweans, toiziva kuti muri maZimbabwe ane rudo. Zvisakutorere nguva yakareba. Izvezvi tichangopedza vhidhiyo rinoirika, kungotora just a minute of silent, ongotaurawo mashoko mairi matatu ekuti Mwari vachengetedze, because chehondo vazukuru achizikana chinowira kupi. Handiti so zvinhu zvinoitika. So ngatingonamatirai vana vedu kuti vawane nzira yekuti vauye vadzoke kumba, pasi tisava nemwana anodzoka achinzi aremara kana kuti afa, asi vana vedu vese vadzoke mune zvakanaka. Ndichiti Mwari akuitire zvakanaka, Mwari achengetedze maZimbabweans ari kuUkraine, Mwari achengetedze maZimbabweans ese ari kunze. Handiti so from Uncle Sandy, only Zimbabwean uncle, much love.